Sende vazharima futi vane masenimai zharima vanachitendewo anonzi Solomon zharima vanachitendewo munhu mumwe chete. Changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu, ndoda kuripwa nemombe ina 4 uya nembo dzako chitupa nemaredai ari kutaura izvozvo ndi fungai katewe achitaura kuna Solomon zharima sendewa. Zvakafamba sei, wakawanikidza sei? Yaika ndechekuti mukomana yaigara achitofona Shazamari wakasimudza adzimbira taura kuti mukomana yaigara achitofona pafoni pemukadzi wangu ichifunga anombofona ndiyani mukadzi wangu achinoti munhu amara ndikuda kubvira chinhamba dzenino ndobva ndasiya hangu zvakadaro. Saka takazotibudiswa 24 December ingabva kutenga neraini nywa bafona indaida kutobuda kuti ndiende kumashopu andati zvakufona panhamba nywa nhazitore sanza ndikutaura naye panhave kuti daumupa nhamba dzemunyina ndati haona itidzokei. Saka mangwana acho ndakava ndangoenda kumashop stays zviri mupfungwa mangu ndangotanga wakuwaspota spota. Saka manje tapachendambwe dzenza kuma1 ndangona atara pafoni ndati chimunipoka foni yako ndimboona kuti utaura naye nditaura natsano nehanzvadzi yangu ndati haora. Saka pakadaro akabva atangaudzika nerodhi achidzika achienda kumamiti ari murodhi yebhazi. Isusu patatanga kutera nekuseri nenzira yekuseri neni nemumwe wenge ndinaye. Saka ini ndaisara ndakahwara shamwari yangu saka ini ndaisara ndakahwanda shamwari yangu yandoyega yaibuda pachena aita kunge munhu iye hamuzivi manje mukadzi vaibvunza kuti munhu ari kuitawo zvaari kuita. Ini ndakahwanda aipota achidzoka achindiudza kuti uye ari kufona ndichipota ndichiteera bichara svika takazovabata vari pachipedzi wabuda murodhi vato kumasango mukadzi wangu akabva atiza kubva asara asawadaro takamutorera foni yatakamutorera foni yacho ndiri nayo nanhasi akabva atotiza nanhasi ayo akazodzoka murimese ari kupi hauna kuya naye ndavere ari kupanza andadze ndodedza pinda ini newawa wataima saka afunzira kuti asimugireni zvakanaka nemupatso wezve tikatombonetsa zvakasimba iye zvinezvi haizvo zvizvi zvirinani kani mwedzi ungaikoka mwana haakapindi kudhara inga uyapa tinoda kuti tinzwe kugara hanzi nemurume wako fungai wakadanana nemurume ainzi Solomon. Saka ungatitaura kuti makadanana sei? unonzi ani zita? Makadanana sei? Taura ndiwe wakutaura chidaidzisa zvako kuti tinzwewo tione kunyora. akandipa nhamba dzake dzefoni ndachengeta ndakachengera foni
anatenga online. Ati? Anatenga online. Anatenga online. Turudi wapi? Okay, mswali. Oh, okay. Alright, yeah. Mswali 3, yeah. Ah, no, it's okay. Ah, no, it's okay. Magadi? Anatenga online When I save a number that I can get maintenance, when I save my name, when I have to look on them, some please go. I have phone, look at Taura. Apa boga tinggal ngedain mama tu bara kare ma kudanana di. Last night not strong with them. When the mama and I Shandis. So what done? I said not strong I sat down there so none of Christmas, nobody else sang at Christmas, but you know. But definitely to attend about Magaita bonde gangani. I know better bonde. Samu good magada na say. No phone. No phone. Patika kudana kwe mwa no duku kwasi ano. Taura chokwadiga. Anambora nebe. Anambora nebe. Samu good maidana na say. Mama phone do what I done. Mama phone. But this was for the phone ini au voe bandi. Where the power bandi ngati. Do ba mamu ora ra mesemsu. Iya mimi kunga zabeni. Oyo zako. Unengo uchenda kune murume mumu. Yo ne murume unogodana chi chaungati yo madanana. Yo ne murume wako kuchimwe chaunonziwa wadana ne munchi. Taura tunachokuwa tukauri nekuti ukatinyepera hazvina zvazvinosvika. Hakuna kuti kudanana ende kutora nguva yakareba panozochinjana mafoni panozodii zvese ipapo. Pamberi paMambo, pamberi pedare. Chekutanga iwowe musi wa 25 wakaenda kunosangana naSolomon. Murume wako aripo. Kutoziva kuti aripo murume wako. Wakaenda kusangana naSolomon. Murume wako akakutera. Musi wa 25. Akakuona muri pachigwenzi kana muri mugwenzi. Tata mira papa angatopa patrol paroti. Mamupangana je. Apa tera apasisina phone. Ma one on one. Where to avashika? There's number drunk water tatona na. You are kunisisanga you are shika. Iyo kunonzi kudanana murume nemukadzi kuita sei? Iwe uruta takadanana. It means wewe wakangochida iye achida. Ndo kudanana. Chinonzi kudanana chi? Kana munhu une murume ukada umwe murume unongori kunyanyodei. Ndozvo kubvunza. Kuda kuti varume vairere kana kuti uruda kutotsvagwa bonde kusaidi. Taurata. Saka hani mangoda bonde. Endiro zvakatomudira. Kune zvekufunira nekuti ashe vatongoda bonde. Saka makaita kangani bonde ndozvo kubvunzwa. Makaregereri mane nguva yakadaro. Sajo kuti makadanana. Kudanana kwano wakuru kuita sei? Nikuti wakamudaga. Iye akakuda. Saka kudanana kwano wakuru kuita sei? Uye pawakaonekwa nemurume wako funga iwe uina Solomon. Iwewe wakatiza iwewe. Wachisiri.
ipi yacho ila utibale kudanana ani makange muchidanana saka akakusvira kangani anambopendana naye saka kudana kwacho kuri papi iwe kana unga usina kudanana naye kudanana kwanhu wakuru hapana kudanana kwekuti hanzi tinodanana sevana vaduku tichingokisana kudanana kwanhu wakuru panotosvirana nyanya mukadzi wemunhu nemurume wemunhu mese munoziva kuti kubira hazvitombotori nguva kwega nekuti mese munenge mukuziva kuti inini ndine mhosva uye ane mhosva saka chitaurira dare hatisi kukushora chitaurira dare kuti aiwa takasvirana kairi katatu saka makadanana sei akakupa chii chekuti madanana saka ukangodana nemunhu munhu wemukadzi ukangodana nemunhu usapedzere nguva matare iwewe nekuti murume wako tinoda kuti tibude pachena sogati zvimusunungure kana taakumuripisa toripisa tichinyatsoziva kuti mhosva yakanyatsopara ndeyakati yakati yakati asi chinangwa chako chekuti unobva pamashops uchisiya murume wako uchienda kunosangana naye chechiri chei ndinodera kuti pese pazvitama watova nenhumbi here watova nenhumbi yani saka waizodei kuno umwe murume iwe uine nhumbi yemurume wako waizodei chawanga uri kuchaya kumurume wako aiwa iwe hapapora zviro zvakaoma toveka tongoti makangoita iyo because kana zvava zviri zvepamafoni tongoti makangotaurira pamafoni chiri chinangwa chei tikaenda kumameseji munoti titoenda print out hationi muchitaura mashoko ekusvirana tinoona api api tinoona chii iyo fona kakanukaisa prisco iyo fona iphone achitaura mashoko ake Mambo ameno murume wacho pane ngade kudzidzisa kuti paakaenda achiteera mukadzi achizowana vari muchigwenzi wanga wachiita wanga wakamira here wanga wakarara here wanga wakamira wanga wachinangurara asi kumwana ndiyaitopatapata kakutoone kurara ndochinangwa chawakawasika konge wakutobatwa bedzi ende une pamiri pemweyo pemurume wako haungamuti we une pamiri pemurume wako ondoti hanzi ndandongobatwabatwa chete noumwe murume pasina chaanawo hani chakamboitika maida kuitei pamakasvika mabva kunoona pachigwenzi maida kuitei iwanga ine dzechi waiwe nepfungwa dzipi chititaura pfungwa dzawakangoinadzo dzaa dziri pfungwa dzei
timbonzwisiso pfungwa dzako dzawakaenda naye muchigwenzi. Mwana one ndekutanga here. Ndekutanga. Dambudziko ndikuona ndekuti murume akakasika kusvika. Dai pamwe murume akati nonokei akatoona nyaya iripo ndeyekuti kudanana waidanana. Asi pamwe wakazokasikirwa chete wasati waita zvinhu zvavo, asi chinangwa cheke chacho chekutoti saka kutodanana nemukadzi wemunhu akazviita munhu. Ndautora takadanana. Kudanana kwevanhu vakuru kudii? Chambirira tobula fuwa pamanga chimambi batatoti mwana wainaye ndewechipiri. Vakatanga atone mumwe mwana wanga atorumura kuti azoite nhumbu iyo. Asi woya mboya zataura ngei wakada Solomon. Mvunzo hausoda kuupindura. Ngei wakada Solomon. Une mwana nemurume wako apa une imwe nhumbu nemurume wako. Kana kuti vakazoitisa vakazoitisana nhumbu nemurume wako. Solomon atopo kudhara. Ngei wakada Solomon. Ngotaura kana zvinhu zviri. Right. Anyway, Solomon anobvisa mombe dzataurwa. Number 4. Right. Anobvisa nhatu. Wani wenda kudare. Wani yedare. Kufunga misha yavanhu. Uye mbudzi nhatu dzekusaya kudare. Mopa ma default judgment $30 ichenda kuyanika. Mosa $30 makosta ako imari. Kosta yangu ya kumangara nekuya kuno. Taura kuti mari yakati $30 yemasamona ndiko ne$10 yawabvisa iyo nechii futi plus neimwe $30 yawachabvisa tati yachi 70 roraitisa 100 netumwe turo twakadai. Saka tapesa $30 yawachabvisa makosi anobva default judgment. And kuendesa tomba 1 week to pay asina mwa mwawe dare rende kundotora mombe paya. Andane mombe. Ane mukadzi ere Solomon. Iwewe jara unozizwa kuti Solomon anga ine mukadzi. Hawasozizwa. Nezvana makore manganiwa. 19. Tosimuka atende. Next uyise kasika kuendesa default tomba 1 week kuti undoripira. Right. Tosimuka imene.